ndiyakaza chivavavava aruziva kuti chivava chakareba kunge mukamu ndakarira chiri timu ndakatiswa napostmatamu asi nini andisi adhamu rikuziva kuti iteknoloji ndiri pasteji ndine energy nekuti sausage asi mavheji advantage ndine energy ruziva kuti tinenge murefu vaudze kuti ndiri miramofu ndatura befu asi vaudze kuti ndiri chishefu musandipe hafu motan palofu ameno analuku kapfupi ameno kuti vazobva nepi asi ngoma vaudze ndokwira mushipi nekuti dziri dhipi vaudze kuti ndinomhanyisa rurimi pemba nendimi endandegumi chibaba vaudze chinoro vatami ndina tami tobva taita seami uri kuziva kuti ndina changara vakazosara vakaparara nekuti ndakano vari vakanyengwara vakanyara ameno vanongohura vachida kutibirira vachida kutinyozera vachida kuti vamwe zvimwe mumashure tigodzokera asi manje tingovakadzikira umambo tichingorova musambo vachiti irombere kaindifambere kaindiyembe kuti vazvimbe ngoma racho vaudze kuti achivopanika achivocheuka nekuti chibaba chibabesti chinoimba fasti vaudze kuti panombomuka dhasi nekuti vaudze kuti kumakota pasti nguva dzakanosvika nekuti mwari vakansikira kuimbisisa nekuti vaudze zvichadadisa vanomaka tobva tanyadzisa nekuti vaida tumira hakata chifungidzira kuti kati chakwata asi mangoma ndinongorota nekuti vaudze ndinopopota chibaba chapfeka vhasachi plazika bhachi vazoona ndarova futi kaziwa chinchenda kuchechi yatova mechi uri kuziva kuti ndiri richi nekuti handakasvika kudenga amwe vanomaka vakazopenga nekuti vakaona ndibate mushonga ndabva ndasimbiswa nanyadenga nekuti ndakanzi dzokera panyika unovaimbira ramba uchivhoka asi ndadzoka chero kwadoka oziva chibaba chife chakabroka ndorumonge nyoka futi ndokoka vachashamisika nekuti vaudze kuti ana abhisha pamangoma vaudze ndorova mambama vamwe vacho chazara vakashama nekuti ngoma vaudze ndinopfuma nekuti vaudze kuti ndagara pachigaro ndini sauro kwete pauro vamwe vachingoti nyongoro nyongoro tengesa matauro tana zangorore mani nebasa rekwe television people nekuti chogonongo chikasipo vaudze kuti ndotya maepo epepo nekuti vaudze ndomhanya semhepo vaudze kuti chibaba baba chakatangira kumagaba vachiti patani ndakazoba asingazive kuti ngoma ndinodoba chero kwasviba nekuti vazivisei kuti ndatobva kuskai mhanya unobvunza kana mhai vachingoti nhai vachiti bwaibwai vachifunga kuti ndiri padenga ngesilingi chibaba chinoita kilingi nengoma chinopwanya mabuilding nekuti vaudze television tingi ndatomena kandina bhosi yala chakakala zvekuti vanomodhela vazongosara vachingoshafela makasa achingoti nibatsireko vaona futi zim ostars yaimbwa nechibaba chekuheroes ende futi yaita ndivhure mabhasi vaudze kuti ndinovapfekedza majuzi nekuti ndidedza patv nekuti ndatokanda macv chibaba achiende kulivi vanosara vachitamba napevhi nekuti ndo vanhu vacho nemabhanjo tosvika kucholocho vasiva kuti chibaba chacho nekuti tine munhu wacho ndrovaimbira vachitambira nekuti vamwe vacho futi vachikambira asi vaudze kuti andive ndakasarira magoma vaudze kuti ndoita kubvutsura nekuti chibaba chamuka futi zekare mumwe wangu kalazi vataurire usavanyepere manyeurire kuti chibaba chinenge chigure mangoma chinenge mbaura vachakaura chinovhurira chinotsorera vachaona kuti mangoma chinovhara ende ndabva ndadzoka ndega nekuti vachaziva ndiriwe raka amene vakankopera matsaga vaudze kuti kuno ndinovarika chibaba chapfeka pachire sutu chobhutsura sekutu chero sina matatu uri kuziva kuti ndachinja rutu mangoma azara futi idutu nekuti amene vaya vekwantare kusina magitare ndoda vanyare tivadzorere kumusha vasakambire vasakopere vanotaika njere nekuti chibaba china mafani vaudze kuti chinamba 1 chimwana chastembeni
takasvika denga ndakaona mai vangu vabva vandipa futi shungu vandipa dzekupfeka shangu ndikadzoka kune mafanzangu television basa ravo television people zazazazaza zivisa dzesakampinga zinozoti sauro hafi akapenga sakapenga nechivava chibare mushonga kaurisa tai international mangomatoro vama international nekuti chasvika kusenegau nekuti tinomhanya kunge asinau nekuti timu oziva kuti ndine chimatamu takazondorova tami ansi adamu atsekuti ndakagadzira albamu kudenga ikoko nekuti nditore chipoko chemboko vari kuziva kuti vafambisa shoko anamira soko vachingoti dzoko kapatani mangoma nditambe na satani vari kuziva manyoni nobvunza fantani nekutani noziva ndinobaya bhatani ndichangosvika ikoko nekutanzati ndambotanga vachiti chibaba chinopenga asi futa chibate mushonga vachonjavha akanditi benzi vamwe vachiti chibaba ibenzi asi nini ndinongotenga tenzi nekuti voutendonzi nekuti futi nine futi ndiri chibaba chinongodoba chero kwasviba vari kuziva ndakatangira mumakaba mangoma acho ndakatobhipa kasimbisa futi vangu vandinoti nditsongwendesa dzinogona kumedza mareza chibaba chimbosesa